Angari mangani mapira. Makakunda sei kuti muzosvika papo kurwisa kuti musvike papo? Zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndiri mugadheni. Saka pandaiva mugadheni mamaona ndiro zuva rara kutonyura zvekuma past 6. Saka ndakandapedza kudiridza indaitogeza ipapo ndakuda kutoenda kumba. Saka ndapedza kugeza nchingoti ndakupfeka ndopandakatanga kunzwa mhere kunoku. In fact ndakatanga kunzwa kukuma kwemombe. Manzwira andakaita munzivi mangu. Ndakanzwa kunge mombe yati saka ndakati imombe. Maseconds ndobva ndatonzwa munhu akuridza mhere. Saka ndakafunga kuti apane wapfanwa wari kubva kunokokorodza mumboko achidzika kudai sobosi ndopanzira yawapfanwa kwawanda. Saka ndangoti amene wapfanwa kuti na mombe handina kuita hanya nazvo. Ndobva ndaramba ndichitoita ndichitoita ndichitopfeka kupedza. Ndandine washeni yandanda wachanga iri mumo. Ndobva ndatopakatira washeni yangu kuti ndakutoenda kumba. Saka ndakuda kuenda kumba munhu yakaramba achiridza mhere. Saka mhere yake yakatanga ichinzwika zvakanyanya iri padhuze. But ndaizonzwa futi kunge munhu yari kuridza mhere achienda kure. Zvekuti ndanda kumunzwira kure kure. But kwa kusiri kuenda kure yanga iri nyaya yekuti anenge anga atsindikira. Saka inini ndakazofunga kuti mufoni mangu mune filimu rimwe randinaro revanhu vakuri pangozi vachinzi makandinzwa ndichiridza mhere ndichiuraiwa. But hamuna kuya kunondinunura. Saka munhu wese akanzwa akunzi akuripa. Saka pfungwa dzangu dzakamhanya pafilimu iroro. Pandatoti ko ndikangonoona kuti munhu ari kuchema uyu aitei, ndikaona nyangu zvisina basa ndinodzoka angu chii chakaipa. Pandatofunga kuti rega ndimhanye. Saka pomende yandakafunga izvo ndakabva ndatora washeni yandandine mva ndangokanda pasi. Vandanonga badza rari momo. Vandakuda kubuda nebadza mva ndazoti ndine demo randakaviga kuno pandaisosera garden. Rega nditore riri demo. Vandatora demo riyari. Vandabuda pandabuda napo pepe. Ndichitopinda munhu ndakabva ndatanga kumhanya munhu yanga asingachachembo. Nguva yandakangofunga ndakuenda kwanga atonyara. Saka ndakangomhanya zvekungouya ndisi kumboziva kuti kune pfungwa dzangu dzakambofunga kuti pamwe ane ngoro. Saka mombe yabowe zvichida ngoro yapidiguka mombe yadzipwa iye atsikirwa nengoro. Ndo ndakauya zvaa mupfungwa dzangu. Saka ndakauya ndichimhanya. Ndasvika pamuti uyu uri papo. Ndobva ndavekita kakumira ipapo. Ndikati chiko. Handina kudairwa. Vandati swedere pakamunzwa akakadikidika rava.
ndakabva ndaona bere riya ndakangoona chinhu chakangosviba kuti vachangobva apa vachamhanya vachanomira apa paminzi kwai chamira ipapa bva ndabvunza futi kuti chiko mvangoti hana kutaura zvandakanzwa saka ndakabva ndaadvhanza ndobva ndauya mva ndasvika pane varume ava ndamira pane varume bva ndaona majaketsi panapa kuti pane munhu ndikati ndiani mva achitaura zvikanzi ndarumwa ndikati nei zvikanzi nebere irora rakangomira saka inini handina kunyanya kutarisa uyu ndakaramba ndakatarisa kuti chinhu chaenda apo chii ndobva ndamira ipapa paakangoti ndarumwa nebere ndakabva ndaramba ndakamira ndakatobata demo rangu mumaoko iro rakabva raona kuti uyu munhu atouya atondidisturba nyama ndomva rachitanga kuchema saundi yandambonzwa nchiti mombe yaya ndobva ratanga kuti richichimhanya richiuya manje rakauya rakandinanga zveshuwa ndobva ndatoona kuti pana chachaya ina hana uvhunduka naudi ndakangomira nedemo rangu pakati perodhamu ndaisada kubuda kunze bozi kunze kwakwa kusviba saka ukaenda muuswa umu unenge ungoona zvinhu zvese zvazvebleka uchanyatsoona kuti chiri kuenda chipi saka ndakaziva kuti pakati perod pane pakachena zvekuti nyango rakasviba sei ndotoona kuti ichi chinhu ichi vandangoramba ndakamira saka rakauya richimhanya zvekuda kusvikondituta indobva ndatosumudzawo demo ndichida kutotema vamheno kuti rakanyumwa here kana kuti zvakangoitika harina kusvika pekuti ndirisvikire kutema rakabva rangobopa mabreki nobva ramira bva rakona nobva rabuda murodi kudai bva ndangotendeuka mva ndaritarisa futi nobva radzoka futi sekenzi dzacho richida kuti ridai so ndobva ndamira futi harina kusvika bva rapfuurira saka rakaramba richindirwisa richingodaro richingotendera chidaro kusvika ini ndakatopinda fiye manje nguva yacheyo bva ndatanga kutoridza mhere ndaakudeedzera apa ndaizviona kuti padzimba dzirapa pane vanhu varipo vane matochi saka ndakaedza kuda kudeedzera havana kana kumbotora kana action kana kudi asi pfungwa yangu yakafunga kuti beta ndiridze mhere zvinodeedzera vanhu vari mumhirumo vanzwe pamwe pangaitawo varume vanomhanya wakauya unondidetsera saka ndakadeedzera zvakanyanya iro richingoita maactions aro richidini ndakangomira nedemo ndichingotenderera ndichingoriteera haraisasvika pandiri but ndaiti ndikasuduruka kubva apa zviye zvekuti ndasuduruka ndambodzoka ruvhesi pichana raiti kana rakubva kuri chimhanya uko raibva rauya straight pamugwaro saka inini nekuona kuti munhu anotodyiwa ndiripo ndakaita zvivindi ndobva ndanyatsauya kunomira apa iye anga akangoti kwapata angozvambarara saka ndakatora nguva ndofunga zvekuma 25 to 30 minutes ndiri kunetsana naro richingondizesa nchidi ndichiramba ndakangomira padhuze nemunhu kuti riuya apa zvazvisingachaiti saka iye akazogena power pichana ndomva amuka mvaita zvapfugama kudaro ndakaramba ndakamira ndaisambotaura naye kana kudikana kuti ini ndione kuti anga akarumwa paya hana kutombosvikozvitarisa ndakangosvikira muchambanje mva ndangomira paya time ndobva razouya nemuuswa bva raita kunge rida kumurova pa indobva ndaswebera pa mva rapfuura mva radaiwo saka rapfuura richienda uko iye ndopaakatozviona kuti anodzokorora kurumwa ndobva asimuka paakasimuka ndobva ndakatanga kuona kuti hondo yayazochitondikurira bcause iye akasimuka ine dzungu rekuda kusvikobata ini saka inobva naona kuti zvaaruda kundibata akandimbundikira chatochaya saka ndakanda akumutiza achiti akauya indomutiza ukubere rikauya ndomhanya kubere iye akauya ndomutiza rambe tichitenderedzana ndakazopesera ndakumushandisira hasha nchiti iwewe mira usandibate but mupfungwa dzake mama tovhiringika apana zvaikonanzwisa asi ina ndakutovhiringika zvoda kuzotomurova futi because nandi kutoona kuti akaereka angondibata chete zvatako saka ndakaramba ndichingomushishidzira ndichingomutiza tichingotenderedzana parotipo kusvikira iye akamboda kumhanya kuenda kumba iro nobva ramhanya rakadai nobva aona kuti kwandakutoenda ndobatwa nobva adzoka futi pandiri saka akazongosvikodzikama rakabva rapfuura ndobva ranomira padhuze nepamutuyo ramira ipapapo ndakabva ndachitanga kutaura naye uri kuona here dzimba dzirapo zvikanzi kupi ndikati tarisa pakabaka matochi apo uri kuona here zvikanzi ndikati right pinda nepapa bva ndamupinza mukarodha vandatanga kumutungamidza mberi ndiri mumashure make famba tiende mubva taenda taapazimutiro iro rakabva rateera mubva rasvika pachimuti chegirini icho isi taapazimutiro asi harina kuzopfuura ipapapo inini ndobva ndachienda naye mubva ndasvika naye pamba asi pandainetsana naro panapa unongaura pandaitowanzwa chiti ndoanani kwari kutiitira noise mazvona tazosvika paya vakutiti ndimoanani kwemimi ndikati maimanganda mune shuwa here mimi kuti mungagadzirirwe ngozi pamba penyu makanyarara muri pana zvikanzi ndiani chii ndobva ndanyarara ndakangoramba ndichifamba kusvika tasvika pavakazovheneka munhu ndobva vakatanga kuridza mhere vakuona munhu hai munhu akuwa apa vabva vatomuziva futi ndobva ndamuti imbogara ndobva ndamugadzika pasi pasitubu yebhedhuru ravo
ndobva agara pasi paya. Agara pasi takatorana namai vavo ndobva tadzoka futi pazimutiro vatatanga kudaidza vamukoyi apa. Takadedza vamukoyi hapana zvavakanzwawo. Bva ndati angatisiyane nazvo. Vatadzokera pamba vatamira. Mai manga ndaivo vakatomboda kuita zvivindi zvekuti ndakuenda kunowadedza ndikati muda kundipinza hondo yechingani kwe. Imi muri munhukadzi apa mutori neurema hwenyu moti makuenda kunowadedza nditange zveimwe. Berera richiripo. Raringori murodhi umu raitobhonga riri parodha. Harina kutomboenda ba. Ndobva ndatisiyanai nazvo. Vatati gare chinguva. Ndopatakazozwa rakuchema rakumberi kwedzimba dzavamukoyi manje. Rakumberi uko rakuchichema riri koko. Ndikati zvaratoenda kudai inini chanzi ndakutoenda mva ndati murume uya simukatiende. Saka ndakapinda naye murodhi. Mva tatanga kufamba. Tasvika pabiriji apo tichingotibirei mva ndafunga kuti rinogona kungouya richingopatrora nelodhi. Tinopinda bhizi. Vatapinda muwaya yegadheni. Ndobva tanobudira kuseri. Tichingobudira kuseri kumva ndadedza munhu ari panext padzimba dziri panext kumberi kwegadheni randandiri. Ndomva atouya achimhanya netochi. Ndiye akasvika mva avheneka mva ona hei munhu akuvara. Iye ndiye anga ine foni inini yangu yanga iri kuchaji. Ndomva achitofona kune munhu ane mota. Shamwari mhanya tisangane pachikandiwa pashopa. Pane munhu arumwa nebere. Saka mumwe wedhiraivha uya haana kutomboitawo nhongwa ndobva atouya zveshuwa. Vatasangana paya. Pati tichimunzira kuenda muchinda yakabva atotaura zvikanzi ndoda enda kutoilet. Ndibatsireiwo. Saka pakuda kumubatsira paya ini ndakazoti umwe wangu asvika takabva tachinyatsa kumuvheneka. Anga asina muromo. Anga asina chigunwe ichi. Ruoko rwanga rwakagurwa. Taingoona kuti ane chipisi mukati mejaketi ndorangorembera. Saka hatina kuita pfungwa yekuda kumbomupenengura kuti tinyatsoona kuti mwiri wake wese wakamira sei. Asi ini ndakaita wokubvunza. Iwe wanga uchimboendepi? Zvikanda ndiri kuenda kwakembo. Wona manje uri kufamba neusiku. Inyaya yekuda doro here? Uri kuenda kunoitei nguva dzinoidzi? Kumba une mhuri here zvikanzi kune vana? Une mukadzi here? Zvino vari kumboti uripi? Zvikanzi havasi kuziva. Shamari, ukaona wapona iwe unatonditengera huku ndidye. Ndobva takutoseka paya. But zvese izvi ndaitaura naye ndisati ndanyatsoona kuti iye akakwara zvakadii because tingori muchiusiku. Saka ndopatakazovheneka tichizoona zvimwe zvese zvaana akutaura kuti ndibatsirewo mana ndaenda kutoilet. Ndobva ndabata light foni yemurume anga uya vatakumuvheneka. Uyu murume uyu mva mupinura mabhatani. Hembe dzake dzadzisi kubatika. Inini wese ndaitomusema because one mweya wandatora time ndichifema panapa webere racho rainhuwa zvekuti hazvina kundiitira. Zvakuchiti uyu wacho ane ropa nekudidinda nyama yangu yange isisiri kunzwa zvakanaka ende kuti ndinyatsomuongorora kuti akarumwa sei zvakadi ndandisi kutoda. Because pane zvandanda kungonzwa nyama dzangu dzisi kundiitira. Saka murume uyu ndakangomuvhenekera mubva atomubatsira kumupinura mabhatani bhurugwa rake mubva angotsauka bichana mubva aita tsvina yake mubva apedza mubva adzoka mubva apfekedzwa mabhurugwa ake vatamusunga anga akaita zvekusungwa nemadhirawu mubva apedza. Ini ndobva ndasara ndichiteera naye uyu akabva amhanya unosangana nemota anga aine foni. Ndobva aenda unosangana nemota imva ndasara ndichitoteera naye tichitotaura nyaya. Saka iwewe bere iri wariona sei? Zvikanzi ini ndandiri murodhi ndiri kutoenda. But ndaona riri mberi kwangu richiuya. Asi ini ndaona unge imbwa. Hapana zvambopinda mupfungwa dzangu. But tazoti takuda kusvikirana padhuze nepadhuze. Ndoparazotanga ngoti saka ndatovhunduka ndobva rangosvika mubva randichesta ndobva ndatodonha pasi. Saka wadonha wakadii zvikandadonha nemanhede. Asi ndadonha nemanhete iro ranga richida zvekutondiruma musoro. Saka ndatanga ndichirirowa nezvibhakera. Ndichimboribata muromo ndichirowa nezvibhakera ndichimbobata muromo kusvika randiruma maoko. Saka parazondiruma maoko ndandisisina zvekuita. Saka inini ndakabva ndangoshandisa brain dzangu kuti saka pandanga ndichimunzwa ndopanga akaita manhede. Time asingachanyamusomunzwi. Angaona kuti ukundarumwa hazvichaitu. Ndobva atendoka mubva afurati atarisa pasi. Voice rake harichariri kushauta kuenda kure. Zvikanzi saka ndandiribata muromo ndichidini handarwa naro zvisingaita asi ndakuvadzwa. Alright paya. Ndobva tatosvika pamota. Saka takabva tasvika pane magetsi vanhu ndobva watombomutarisa wanga waripo ndopandakadawo kumbonyatsomutarisa. Vanhu vototi hatomuziva saka ruoko rwatorumwa kandi ndopaakatanga kupetwa jaketi kuti wananyatsoona kwakona rwakadimburwa neapa. Hapatorina ruoko. Uku kunoku hatina zvatatambotarisa kaisi tatongotiza zvekuenda uku. Ndobva taenda hedu ndobva takurwa nemota. Inini ndobva ndachitoti warume chiendai naye nemota. Saka driver wemota nemuchindo wandandadedza ndovakabva vaperekedza nawo kiliniki. Ini ndobva ndaenda kumba. Because ndakaramba kuenda kukiliniki nekuti huku dzangu dzasina kuvharirwa pamba pacho ndogara ndega. Saka ndakangoti zvipfuyo zvangu ndobva vaenda. Saka ndakazoti kuma 10
ndobva ndazofona kune muchinda wandandadedza uya anonzi Mr. Mutare, vandazovafonera mafamba sei kwamaenda, zvikanzi tasvika kukliniki nobva angobhandichwa nekubayiwa jekiseni rerebis. Saka tabva tatonzi endai kwaRusape. Saka ndatowo kwaRusape naye, but kuno kwaRusape kwacho izvozvi zviri kutonzi ngaaende kwaMutare. Hakuna chaabatsirwa, asi zvatonzi ngaatongopfuure, saka tomupinza muambulenzi akutoenda kwaMutare. Tikati akubva zvakanaka, tozonzwa zvezvakamira sei. Ndopavakazodzokawo mangwana acho. Saka inini kuseni ndakabva ndangomuka ndichiti paipai ndini ndakanunura munhu, ndikazoita zvekunzwa nevanhu ndoenda kutaurwa zvekunyepa. Ndoda kunoona paanga akabatirwa kuti pakambomira sei. Saka ndakangomuka nekutouya, bva ndapfuura nekwaMutare uya, bva ndamudedza Mutare, ndoda unoona pandakanunura muchinda uya kuti zvakamira sei, zvikanzi mira tiende tese, nobva tatouyawo zveshuwa. Takasvika paina mai veapa vanga vari panapo, neumwe muchinda wanga wadaidzawo kumusoro kwawanga wafonera, tatosvika uri panapo. Saka tasvika pana, sezvo taiziva kuti ruoko urwu hapana, chigunwe ichi hapana, nemuromo hapana, isusu takasvika pana ndobva taona pisi yechigunwe, but chisiri icho ichi changa chakabviswa baba. Panga paine zvigunwe zvi3 nechimwe chigunwe 1 chinofanirwa kunge chiri ichi here, ndofunga ndecheapa ndochachiri pasi, 2 zvigunwe papasina, zvichireva kuti chanza ichi nebhonzo iri rese radyiwa aka kajoini kedu aka pisi yekabhonzo kepanapa yanga yakasiyiwa, rinobva radya chanza nekuno kunobva rasiya kapisa kakari apa pane vhuri rapa. Then apa pane vhuri rapa panga paine chimwe chigunwe ichi ichi ndochachiripo chakadzurwa nenyama yacho yese kudai, changa chiri apa. Zvigunwe 3 izvi ndo zvazviri apa. Saka ndo zvinhu zvatakangowana zviri apa, nobva tatogutsikana kuti saka iri bhonzo rese iri nechanza ichi zvakatodyiwa. Saka ini ndega nekufunga manzwira andaizviita ndiri kugadheni nepandakazomhanya nekudidi, saka ndakangofungidzira kuti saka nguva yandakanonoka munhu achimbonyarara achimbodini ndo time yaraitodya ruoko, zvinoreva kuti dai panga pasina nhau yeruoko rwarakambotora time richidya, pamwe dai ndakasvika kana kuti either arumwa musoro afa kana kuti ameno. But ini ndakandamubvunza kuti wangorumwa maoko chete here nekumuromo, zvikanzi ndangorumwa maoko chete nemuromo. Asi Mutare akazotaura achiti taakuzomutarisa tawo kliniki, kumakumbo kwake kunoko anzi ane paanga akarumwa futi akasanganiswa here, chidya chake anzi mazina anga akasangana, then ine pamupimbira here kune kwanga kwakarumwa futi. Saka ndo maonero andakazviita kusvikira tazongoungana, vanhu vazowanda, vana ishe vazouyawo panapa vakatora zvinhu izvozvo zvazviri apa, mbovafona kupolisi vazviisa mupepabheki vachinzi uyai nazvo kwaRusape. Saka vatakura zvinhu izvozvo vachitopinda mumota vachidai sei kuenda kwaRusape. Ini ndakabva ndatopindawo murodi takudzokera kumba. Tisati tatosvika kumba kwacho ndo patakanzwa kuti vana ishe vaya vasangana nebereriya uko vatozorumwawo futi, havasati vatosvika kwaRusape kwacho. Saka handizozivi hangu kuti kuzobva ipapo chii chakazoitika, asi ndo maonero andakazviita. Imi mumaonero enyu bere ringanzi riri normal here? Vati ndo vatakura zvinhu panapo ndo unorumwa futi kune berero. Inini hangu maonero angu, inini ndinoraramira kubhoera mapere anotombozviita zvekupenga, ane time dzaanopenga achiruma vanhu, asi chiri kungoda kunditi confuse chinhu chidiki. Isusu toziva kuti mapere kana kuti makava anonyanya kuita rebhisi, kuita zvimbwa mupengo munguva yechando, but iri razviita kuchipisa, ndo pari kuzongonditi netsei. Asi ndinozvibhilivha kuti bere rinogona kungopenga nerebhisi, robva rangoita chero zvarafunga, because ameno pamwe ngezvemunhu hazvo, but nerumwe rutivi inini ndakatozvifunga ndichiti pane vamwe vanhu pandakanda kutsanangurira marwiro aiita bereri vakanga vaunditi muchinda uyu ari kuwedzeredza kuti azonzi akagona kurwa, hani muzvona. Saka pandakanzwa kuti bere razorwisa ruzhinji rikatoruma vanhu pakati peruzhinji, kwandiri ini ndakatoti thank you Lord, vanhu ivavo ndo vachapupura kuti bere rairwa sei. Saka vaiti inini ndiri kunyepa vaya vachazoona kuti ndakanda zvazvakambomira sei apa usiku ndiri 1.
kumhanya saka intendo ndakatoti kure imhuremo inenge kudzikatoti harisi bere pasotokamuroti ibere harisi ibere richienda saka time dzacho ndakasuduruka bhozi foni yange ichitofona chirodera foni but foni yake bvaitodonha pasi vesare pepachanaka pekutanga iwe patatsiri papasina kana mutiba saka time dzacho idzodzo ndakabva ndajambira kusaidi pandati saka tiite seiko zvikanzimira ipapo bva watsvaga chekurowa bva washaya vachadarika kekutanga achinondiruma kechitu kacho vachadzoka vachati vachandidhaivhira gumbo pandadonha pasi zvondakadonha pasi ndandisati ndanzwa kuti ndakwara ndakatoti pamwe achinondibata but pandakadonha pasi ndichisimuka time dzacho idzodzo ndakabva ndatraiwa zvakachekurowa chikaudzwa kechitu pandatraya kutiza iwo bvauya padhuze kota kuti iwe wachichitrai kuda uchirowa vachatiza saka pechitu pacho vachaona light remota rachiflasha takwirawo muti kudaro mota yange iri kura apo takaenzwa apo takatangwa namalight vachatouya vachatangotenderera pasi pemuti patati tatakwira mumuti wanga uri mudiki mbijana vachanzi iwe wachidembura mashizha emiti wachitodora vachasuduruka vachaenda vachatoona mota yange yatopadhuze vachafamba kuenda kure saka time dzudzodzo susu vatatotinga tichanzi ngati vatatomhanya tidarike tibire padhema apa tiende pabogireta vatatosvika pabogireta time idzodzo saka kunawo munhu wanga wachiita sewanga wachiimba kumusoro kuzi atinotoziva kuti wanga wakutori norimwe bere achinodzimira saka rimwe ratori pamberi pacho patakagona kugura achitoratidza kuti tanga achida kuzotoya aritu zvakaitika saka ivi makakuvara pai ndisina mari apa nachofamba netsoka ndichishingirwa gani saka tenzonazokunda kuenda kutaunuku vanonga uri kumukwe kucheshino vakazofona vachiti izvoni oni netapaonina papazuva munoone munhu ari papa kuchichakupe $20 pandati masipizvizvi zvimakumba angu akurwadza ndikona kugona kosina ndakuchiita zvekudedera pandapiwa $20 vandazotsvaga dhora vandachikwira mushikashika vandaenda vakanzura ndokandakazosvika ndikabatsirwa naubhatara injection 2 nemapirisi vandachizokwanisa kubva kudzika kuchipatara vandasvika pandabeka pasara kutotora mamwe injection $60 zvakaoma tetiwa tanga zvototi tinekarara ane hasha bhozi hanzi rakangoenda nerodi ranenge rakazotoona Devi ratopedza patatiri. Okay, alright. Ko rubatsiro rwamungadai mimi kubva kune Parks and Wildlife kungava kuti vauye kuno kuva vauraye mamwe mapira aya. Sure, tinatoda rubatsiro bhozi kunoku kumusha tinombopindawo masango titsvaga huni pamwe pacho kana usugona kufamba sezvitogona kuti vana titsvagire huni dzekuti tikwanise kubikirwa saka tonga taakutotya kuti vanogona kusangana futi netsaona. Friday ndakazotodreswa ndasvika kuhosi hospital kwacho ndakati ndogona kudzika futi kwadzikavakodzaiti mudzoka mondodreswa maakwamorisi mari chaichai kuti tinyatsoti titsvage motare anatiberekedza hapana toenda mutskwamubeiwa injection rakataura uzoona imwe yacho after 21 days dzawakataura rechi3 racho. Saka pari zvino muri kudreswa nani? Ndichimbodreswa namama nemurume wangu ari kumboendawo
manesi kwawo kwakarekera manesi dzefocho. Ini naitwa Juliet Vindi. Tiri kuno kuvileji Zuze. Saka tasangana netsaona yana magwini. Tasangana netsaona yana magwini. Wana magwini watanga kutoparadza dzange vachimboruma mombe. Vachiruma mombe dzichifa, vachidya. Zvinezvi vatotanga kutodya nevanhu. Vanhu izvozvi kune vanhu vatatu vari kuchipatara. Mumwe akahiwa zvinofunga makamunzwawo atori kwaMutare. Mumwe ari kuHarare. Mumwe ari Marusape akahiwa gumbo. Zvino izvozvi inini ndatohirwa mombe dzangu 5 dzahiwa. Dzapera kuita mabhenga imwe yabva yatoya isisina nemuswe wese. Saka nowana magwini wacho warura kunoku zvekuti hatichatoziba kana kunzwa kuti gwedere panze chaipo wakutosha kutobuda nana magwini wacho. Nodai paine zvatagonerwa kuti tidini tiitirwe. Pane murungu yekenga ari papo pamaendaenda apo aitwa maendaenda wacho iyeyo anga ahirwawo hwai dzake akazowaisira mushonga wakafa. Ndinogwerera ndasvikawo kunoku 68 wachibva wafa ndokubva zvatombomira zvana magwini izvozvi. Ndezvo zvizvi wabvira kutorura chaiko kutodetsa. Saka rubatsiro rwamungada kubva kune veParks and Wildlife nderui? Wauye wambovhima wana magwini wacho izvozvi wanenge wakarara mudhuze umu. Wambovhiringidzwa namagwini wacho wanombotama. Ko zvatiri kunzwa kuti hanzi vana magwini ava vari kufamba kwakachena zvaisiitika here kare? Zvaisaitika kareba. Izvozvi panapa pane mbudzi pano padombo riri pano padhuze apa. Mai vekangu vatomuka kuma5 kombi dzinofamba kunoku dzatodini dzatoenda asi wakatonunudza mbudzi. Nanhasi ine wanga panapa mbudzi yacho iyoyo. Imwe yakazoponerawo iri pamberi apo iri kutodzingirirwa asi wakabva watoiuraya. Asi zvikuita ana magwini zviri normal here sekumaonere enyu? Hazvisi simbori normal bane kuti kana wana kuti wana wanhingirike takutosha kana munhu mukuru neakahiwa iwo munhu mukuru hasimbori mwana mudiki ba. But hazvina chivanhu mukati here kuti zvinhu zvakadai kuti magwini anoruma munhu ogara ipapo mangwana ofuma achionekwa ipapo nyama dzavadumbura asina kudya? Nyama ruoko runonzi vakanhingirika kakadya zvakazongodonhe ngezviri kudonhekawo pakudya kwaanenge ari kuita. Kudonheka kwekudya kweinge ari kutoita. Nomagwini wari kutotaura kukiriniki wakati ane rebhisi. Enga ane rebhisi magwini wacho. Saka wakarwiswa kenguva iri vanamai vekenguva aenda kuhuni. Wanga wari kuenda kuhuni makuseni wakarwiswa iwawo. Uyo mukadzi uyo nemurume wake wanga warubvawo pagadheni. Inguva dzekuti vanhu vakubuda paimundima wakarwiswa wakahiwa gumbo iyeyo. Iyeyo kuhiwa pamaendaenda apa. Wanga kumanhi kuma6. Engo usati wausika. Wari mumagadheni ndiyo akazoya kutozomubatsira kudini kununudza. Enga ari kutori mugadheni. Nyaya iripo ndeyekuti chiri kuitika ndechekuti kunogara mapere kwacho vamwe vanhu vakutonogara ikoko. Saka hatizivi kuti upenyu hwavo hunenge hwakamira sei kana vakunogara munzvimbo ine kunzvimbo yacho iri kunzi mapere ndokwaanogara vakunogara ikoko. Hazvikonzeresi here kuti mapere aya ajairirane nevanhu nenzara kuti asvipedzira asvika kuno kuvanhu kwatigere nekuti vanhu vakutogara kwaari. Nzvimbo idzi dzakasiyiwa ari mafuro emombe mafuro emombe. Saka vari kuzviita ndianani vari kupa vanhu ipapo apa handichaziva vanenge havana vari kuvapa. Handingati ipapo handizivi zvangu vanenge vari kungoendawo vachino vari kuzvipa. Asi ana muchangamiri vari kuzviziva here kuti ndozvo? Vakatotanga zvekutogara mafuro emombe turi pano Nyahari mbukurani Mazuze. Saka munotori neninga yanogara? Itori ninga dzakatowanda. Imwe ninga yachinini
inooneka panini paninga pacho inotooneka vakatopfumbazo saka anga achigara akawanda zvakadini handisi wangu but ari anenge akabereka ndonzi Hyena Zuze hanzvadzi yaDavid Zuze isu tiri kuHarare saka takazofonerwa nechitatu natete Manyika wachiti wafonerwa namufundisi wekwaZuze kuti uyai tete Manyika taurirai hama dzenyu kuti wauye kurubatsiro rwaDavid Zuze aonekwa akadyiwa nebere aendeswa kukiriniki kwaMorris Nyakunda. Saka zvakaitika saizvozvo bva tatanga kubata vanhu vekumusha. Tabata vanhu vekumusha wamhanyawo wasimbi ndo wanonzi wakamhanya wakafonerwa nawaMutare wamhanya kundotakura TV paanga akaatakwa nebere iroro nekuti ainzi anga akudzika kwanga rudzika kumukwati kemp ndopaakatakwa nebere iroro ndobva aridza mheri ndopaakamhanyirwa nevamwe nandiwazivi zvangu mukomana ndiye achazvitaura kuti ndiwana ndiye anoziva ndopawakamhanya vanhu vayabva waenda pavari bva wasvika asi anga atokwara arumwa nebere iroro akabvarurwa achikwatwa ndopawakabva wamutakura simbi uyabva wamutakura nemota waenda naye kwaRusape uku kwaMorris wabva kwaMorris ndopa wakabva wamhanya naye kwaRusape ndopa wakasvika kwaRusape hanzvadzi yedu ndiye yakatifonera kuti ndo zviri kuitika ndaana mukoma maRusape nasekuru Kennedy Madziva nasimbi nasekuru wekwaMorris vawarapwa vatazonzwa futi atifonera kuti zvanzi maRusape hazvichaitiba kuti timupedzere muna undopedzerwa undorapirwa kwaMutare nekuti apara ndopakadzika kwaMutare kuno saka izvozvi zvari maMutare ari kurapirwa imomo ari maMutare akarumwa pani situation haina kumira mushe nekuti muromo uyu ndowakabvarirwa nepapa pamhino ndopakarumwa pakabvisika chinhu chinyama neumu munenge maitsunyu hatina upaona ndava pakabhandichwa kozoti ruoko rwekuleft rwakagurwa nepanapa ndava zvinhu zvake zvazvagara zvagurwa ndava zvakasara ikoko mamwe mapatsa saka vanenge wakazongogura chinyama chinenge chasara kuti urushepi uko ku right side kwakagurwa chigunwe chihombechi uko pagumbo reku right ndizvo right side ileft side akarumwa pazvisapa nemazino pane mazino mairi akadzika zvakanyanya saka ndozvo zvakaona ndo situation yatishinayo parizvo asi izvozvi problem yainayo ndeyekuti hasi kukwanisa kuhina nekuti muromo hausati warapwa wagadzirwa waingonzi vachaonekwa mangwana asi kudya asi chari padrip asi aikomplena zvekuti aninzi asi kukwanisa kudya tikuziva situation iripo kubva izvozvizvo asi makuseni wambopinda simba uyu ndiye ambopindazve kwamapange makuseni achimbomu wangoti ndizvozvo problem yake ari ungoti ndine nzara handisokwanisa kuhya muromo uchiri kundirwadza uye kuti mukamumwisa zvinhu izvo zvekuwera zvakokoma saka achine problem iyoyo kuti ari kunzwa nzara hatichari padrip. Zita rangu ndinoitwawo Simba Rashe Zuze. Ndinobva kwaRusape kwaZuze village. Nekudaro pane chiitiko chakaitikawo nemukoma wangu anonzi David Zuze chekurumwa ngebere. Saka pakaitawo umwe murume akanga ari mugadheni make achitonga ari kudiri dzake nesi yake sekunge vanhu vajairawo nzvimbo yavo vanenge vasingatyi. Saka ndiye akazonzwa noise ndokuteerera kuti noise iri kubva kupi sekuti papa padhuze nepagadheni pake. Saka aenda payapa ndokuona mamuri kudima iye anga asinawo tochi. Saka ndokunzwa pane munhu ari kuchema. Akasvika payapa ndokuona munhu ari kuatakwa nebere. Saka akasvika payapa akabva aenda paanorwisana nebere riya ndokubva raona kuti mwe munhu ane weapon
ndobva radini ramusiya ndobva raenda. Saka uyu ndobva akachiti aziva mukoma wangu sevanhu vanozivana. Mukoma wangu munhu anozikanwa kumusha, vanhu vazhinji vanomuziva. Saka ndobva akachiti daidza umwewo muneighborhood pamaraini apa panga pangotizira mukoma wangu apa anonzi Mutare. So Mutare ndiye akabva adaidzwawo achidzosha machitibatsira kuona zvaitika panapa so murume uyu akwara neore. Mutare achisvikawo paya bvato kune anga inewo shamwari yake inonzi Simbi inogara pamhiri. Tichingobva panzvimbo pakaitikira zvinhu ndokubva atoti shamwari tibatsiro neore kakwara yane motikari. Saka Simbi iwo haana kunonoka ndokubva atodhiraivha motikari yake paauya pachikandiwa pashopu pabva mukoma wangu apa papaine nhamo. Saka wakabva atoti iyi chiuya tisangane pashopu pachikandiwa chiuya pashopu tisangane pashopu ototakurira ipapo toenda kuchipatara kwanyagumbo kumaraini kwedu kwaMorris. Saka Simbi haana kunonoka kudini kusvika obva asvika kwatotakura varume avo. Saka mumotikari umwe amakwira Mutare iyeyo kudaidza Simbi uya okubatsira uya haana kuzokwira ke motikari akabva avaenda kumba. Saka Mutare naSimbi namukoma wangu vobva vapinda mumotikari ndobva wadhiraivha kuuya kuchipatara kwanyagumbo. Saka vachisvika pabhasi panonzi Zuze ndobva kwasanganawo neumwe muzukuru anogara pakatai muzukuru mwana waChipo. Saka ndokubva mutomurayira soko chamaona zvaita neoreka izvi tarisawo natisi kunyepa undositse soko kopi kune munin'ini wake Simba umutaura kuti chamari mhanya pachipatara panyagumbo hazvinomira zvakanaka. Saka ndobva ndakaona mukomana achisvika ndanda kutomurarawo zvaone mhuri yangu tatopinda mubedroom paya even pakutya manje ndo pachine challenge because wakati kwarai zvakanaka asi zvimwe zvese izvi maoko kwakune zvironda wakadi wakagadzira zvakaita zvakanaka. Saka ndangoti ndo mamira akaita nyaya asi tazosvikawo kuno ndakazonzwawo makuseni acho kuti ishe Gwasira naSabu Zuze newamwe wanga varipo wakazoenda pasini vakaitikira zvinhu. Wasvika paya ndokuona paine maremains anga aripo zvibhedhlera zvakasarira ipapo zvimanyamanyama. Saka vanonzi vachisvika apo varume ava berere rakabva rabuda zvakare makuseni iwayo ndobva ratanga kuda kutorwisana navo. Then pakurwisana naro ishe Gwasira ava vanonzi vakabva vamborumwa naro pagumbo ere. Then Sabu Zuzewo ndokubva vada kuritema vapodza bva vanotema ishe vaya pagumbo. Then Sabu Zuze vazodzoka bva vapedzera demo riya paberere riya bva vazodini vazoduraya. Asi panga patomboitika kukwara kwevanhu ipapo ende zvinonzi futi pane umwe mukadzi waenda kuhuni anga atomboatakwa nebere iroro iri. Saka hatina kuzivisa kuti bere iri chinyi yarara nerebhisi iri kana kuti ameno kana kuti something. Saka ndo zvakazosara kuti zvichiitika panzvimbo ipapo. Saka ndikangoti ndo mamiriro akaita nyaya. Asi zviri noma here kuti bere rinoataka munhu roramba riri panzvimbo ende radambura muoko rorega kudya muoko wacho? Chiitiko ichi ndechekutanga mumusha medu maZuze achirabvira chakaitika sekuti mapere taingozova achingobata mbudzi nemombe zvakadaro zvekuti anozova zvakawanda izvi asi kutotanga kwazvaitika. Saka ipapo manje izvera munomo wakwatiri asati hatina umbonge takanyatsonzisa kuti